Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Motiregerera muchirongwa chedu zuva ranhasi. Mapikicha edu haana kunyatsoita zvakanaka nekuda kwokuti kamera yedu yanga yapera moto, saka tanga taakuita plan B. Zuva nezuva rine zvaro takakuvimbisai kuti aiwa tiri kudzoka nenhau yemudzimai wokubatikidzwa aine chikomba akagotiza murume wake ndokunogara kumba kwechikomba. Zuva ranhasi kamhuri yeZimbabwe tiri kuda kushanyira iyeyu tinzwe kuti zvakamira sei, asi tanga tapinda panguva yakaoma botso chairo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tina baba vari kuchema vachiti mudzimai wangu akanditiza. Tinoda kuziva kuti chii chikonzero chakaita kuti musiye musha wenyu? Toda kutotaurawo nemi zvakare. Nokuti nhau iripo ndeyekuti tiri kuzwa kuti pamwe ndimi tikunzwa kuti makatora mukadzi wemunhu mukatanga kugara naye, saka ndo pane nyaya yedu yataizonzwisa kubva kwavari nekwamuri kuti ko chii chikonzero.
Ndofunga apa pakutonedza. Nai manager. Ava vanogara ko kumiri handiti. Indogara kuno. Kuzoti musvike nemotikari apa. Haudzwa nani. Nezvenhau iyi inotozikanwa vanhu vakawanda. Komboni yese vanoiziva. Kuti chi? Isusu patinotenderera techibvunza kuti chii chiri kuitika munzvimbo. Iwe kana nhau yati ndinana kutora uyu kana achida kuenda ake murume wake anongoenda. Simuka ipapo. Saka ora takukumbirawo because apa ndo pane nyaya yedu pana mama. Saka namukasimuka mama isusu kana ndine mhosva hangu kana andakamutora imimi kana musuda kutaura it's okay munhu atine problem naye ndi uyu. Nokuti kuti takazobvunza kuti tinzwe kuti chii chikonzero. Simuka ipapo. Wazona zvaunondiitira zvaakutonzwa nevanhu vekunzwa kuno kunzwa nemberi. Inini handina kuudza kuti uye kuno kandi wakuona svika panapa kuda kutora nawo ozobudisa vanhu kuti zvii zvakaita. Kuti handina kutora mukadzi wemuridzi handiti asi akatodzingwa nemurume wake kusvika panapa. Murume wake ari kutochema izvozvo. Haasi kuchema neni asi akatomudzinga. Asi amutora mukadzi. Ndozvotichida kuti avatiudza amai pane kuti izvezvi tichafamba neshoko rekuti akatiza murume. Aiwa ndizvozvoona mabamba iwewe chitora zvinhu zvako uende. Nokuti pauya panapa namanijo ubude uende. Wozini zvaakutonesa. Ndakudza kuti ibudai panapa. Ona zvaakuitika manje. Handiti uri kuzviona. Isu hatisi kuona isusu problem ndeyekuti hatisi kuziva. Saka wakandidzinga ndiyo ndikauya kuno. Wakanditi bvaka ndikauya kuno. Ndakaona kuti ndigare musangazi. Ndikauya kuno. Kwawa namu kone vanhu vakaita kuti ndaiparare. Zvira kukura zvikuru kwakwa. Uya kubva uko town mauya kutora nyaya idzodzo. Zvinoita here baba? Aiwa iwewo futi ndiwo kuti movheni. Ndimi varonga izvozvo. Iwe futi une mukadzi wemuridzi wakatiza mukadzi wako watore vheri. Uyu akatiza mukadzi wake maenda here kumba kwake. Mukadzi wake ari kutambura. Akatoita stroke. Asari panapa. Maendawo here kumba kwake. ngatisati azviziva. Mukadzi akati stroke nekutiza akaita uyu. Ari kugara futi nemumwe mukadzi. Ndikunyepa chi. Unyepa. Mukadzi wake haasi kuita stroke here kumba. Wadi kuenda kumba kwako ukoko nevanhu. Ngoma. Mauya muri basa. Asi nyaya idzika. Mukafambira. Aiwa amai avanodzokera kupi? Isu chataichidaka ngotaura nawo mama iwawo. No problem. Ari kuchema. Steven, you are manager. Zvakaitika ukuziva handiti. Asi amai akuuya kwakaita paya. Ndakaudza kuti aiwa dzokerai kupi? Murume wavo. Izvi zvamakuita izvi hazisi right. Asi mhosva kaya makaita imhosva ndotoiziva handiti. Kana tatua permission kubva kumatare kuti tive kuzotaura nemi. Matare kupi? Unotirambidza Kupi? Matare munomu. Yapi? Ikoko kunoripotwa nyaya dzenyu dzekuti makatora mukadzi. Mukoni menyu mune mari. Yakadziva Ndakuponera hama dzangu. Ndo anoti ndo murume wenyu. Wakaroora. Baba wamuri kuti baba wabvunze kuti makaroora. Hai. Nyaya dziripo kana ini hangu ka tichisungwa hangu ka. Ndaende unotaurwa nyaya yacho. Kwete kuti pana. Iwewe zvandakuita manje. Zvinhu zvako ka. Uchibudisa uchienda ku. Uko handina kukurambidza. Arume wako ndakakutaura kuti enda. Handiti? Amurati. Handina kutiza ini. Chiripo ndechekuti ndakawanikidzwa nababa wari apa. Ndo ndakawanikidzwa namai. Saka baba ndokubva wapa wakandiwanikidza ndokubva wamhanyamukombo. Wamhanyamukombo ndokubva wanoudza vanhu vese mukombo saizvozvo ndokubva wauya ndokubva waungana. Saka vanhu ivavo ndokubva wataudza zvikanzi wadzinge ihure riende kune murume waro ridzinge riende. Ndopa ndakauya inini ndokubva ndadzokera kune murume wandandabatwa naye. Ndokubva ndamuudza ndikati ndozviriko ndikudzingwa ndikunzvichi. Buda uende. Zvikanzi kana muchinge madzingwa nokuti mungagare kupi. Uyai.
asi chiripo ndechekuti imimi musatange maita sei mauya before asati wakubvisira zvinhu pai panze. Ndikati ahora iti ndokubva ndadzokera kumba kuye awa ndokubva kuti vana vanzi enda kupolisi. Awa ndokubva waenda kupolisi. Waenda kupolisi handisi kuziva kuti wakandoudzwa kuti kudii kupolisi. Ndopavakati inini handisida zvokugara newe panapa chibva pano. Mai Sirivia ndakudza kutaura kuti ibva pano. Uende kumurume wako. Ndanzi kupolisi usaende kunorwa nemunhu iyeye. Ita kuti aende kumukadzi wake. Ndopava ndakabva inini. Wakuda kutondibvisira zvinhu zvangu kuti watondiisire panze. Ndokubva ndauya kuno. Andinazvo. Ndopa vakandigamuchira vakati inini handingamboita sei zveshuwa mhosva ndinobvuma nokuti zvinhu zvandaita sei zvandaita zveshuwa. Handingambokuregererei. Uyai ndopa ndakauya mushure mekunge ava vanga wandidzinga. Ndokubva ndauya. Ndokubva ndasiya zvinhu zvangu. Ko iwo tichavabvunza vakatotaura kuti imimi vakagokubatai vakati mudzimai wangu dai wasiyana nezvauri kuita izvo wachengeta mumhuri. Aiwa zvisiri izvo. Baba uyai padivi baba. Vakatondidzinga. Swederai apapo. Nawo iri kutaurwa kai hanzi ndimakadzinga mukadzi. Inini izvo ndiri kupokana nazvo. Se ndiri kupokana nazvo. Amai vandavabata vese handina kuvarwisa vese murume nemukadzi. Ndakavasiya mai vakasara vakamira. Mai vakashereredzwa nevanhu. Vashererwa nevanhu vachinzi fambi ngaiende. Mai ndokumbovapinda mumba ndokurongedza madhishawo maviri emapureti nombovatuta vaenda ikoko. Vaenda kunogara kuya kumba kuya. Ini ndasara nemwana wavo wamauna mukomana arapo kumba nezvinhu zvavo ndasara nazvo zvimwe. 3 weeks mai vari kuno. Ini chimbandati zvino iye mudzimai kana achiziva kuti atadza adi kuuya sekusiya kwaita zvinhu zvinotogara ndichichengeta here zvinhu nemudzimai iye mudzimai achigara neumwe murume. Ini ndiniwo kuchengeta puropati yavo. Ini handina kuvarova asi kuti semunhu murume akarara mumba. Kutaura kudai dei ndiri kujeri izvozvi. Baba avo ndakaita ukubvisa gumbezi vachinhuhwa doro vakarara. Zvokuti ndaitogona kuvakuvara. Vasina kupfeka. Ndaitogona vakatozopfeka. Vakatozopfeka ndabuda mazvinza. Vapfeka ndabuda panze. Ndikati ko nhai Mwari chirudzi chandiri kuitirwa pano. Ndo chakandirwadza kuti ndizosvika mukudaro kuti vari kuda kudzoka kumba kwavo. Ko vari kuramba vakagara nemurume wese. Iyo vachida imba yavo. Zvinhu ndinazvo ndini. Mwana ndinaye ndini. Mwana ndakatozoitawo kuperekedza mwana achichema achiti mama. Ndikamuperekedza ndikatora hanzvadzi yake Sirivia watasiya kumba. Ndikati Sirivia ina handisvike pamba pomumwe murume. Chienda unosiya mwana ipapo nokuti mai vacho vari kuramba kudzoka. Ndo nyaya yakandirwadza. Amai ko iwe kubva pekutanga hapo kuti muzobatwa muine chikomba imimi baba muri kuvashorei? Inini ndakaona kuti ndidzokererane nawo hazviite nokuti munhu zvaanofunga mupfungwa dzake uite sei hauzvizive zvaanofunga. Anogona kukufungira moyo wakaipa. Nofunga munoziva kune vanhu vari kuurayana kana kuchekwa nebanga chaiko kana kutemwa nedemo. Saka inini ndakaona kuti ndidzoke hazviite nezvakaitika nokuti munhu zvaanokufungira hauzvizive. Inini ndakaudza ndikati inini kuti ndidzoke hazviite nezvakaitika hazviite. Tagai henyu umwe mukadzi inini handichada. Saka aifana kuramba mumwe apa ndiani? Iwo kando wakandibvisira zvinhu zvangu panze kuratidza kuti hawachada hawangu asisade nezvangu. Ini hanako kana kuti makambomuvakumbiro riregero semunhu akanga asati murume wangu ndakanganisa. Ndaigozokumbira ruregerero sei wanga waenda kunoudza vanhu mukomboni. Vanhu mukomboni. Zvinorwadza kairaki kuti hamuna kutotemwa nedemo. Maigona kutobayiwa nebanga kamukatofa ipapo. Muri kutotaura henyu kamhosva kekunoudza vanhu chete. Ipapo manjika dai kwakuri kunzi asina kundibvisira zvinhu zvangu panze. Dai ndisina kana kutombouya kuno. Nekuti waitoudzwa nevanhu kunzi ngaabvise zvinhu zvake aende kumurume wake. Ani mazvona. Saka imi murume hamuchamudi? Inini handichada. Awa nomwe mukadzi ka. Ko mukadzi wacho iye havana ese muri kuti mukasangana naye munomutaura kuti uri kugara kumba kwangu ndichauyako. Anondiziva here mukadzi iye?
Handisati ndasangana naye ini mukadzi iyeyi. Naye vanhu havazivani here vana? Ino handinatsomuziva ini. Handisati ndasangana naye ini. Ende handitonyatsomuziva kuti akamira sei. But baba vachiri kukudai saka modii manje? Inini handichadai. Saka makagara musingavadika? Aiwa. Makuvaunzira vamwe varume mumba. Chii chaakukurambidzai kudzokera kumurume wenyu kana murume ati mudzimai weyatigare? Inini hangu kutaura chokwadi. Nepane moyo wangu inini handichadi. Pane zvavari kutadza here baba? Wapi? Iwo vama kuti hamuchadi nemoyo wenyu yese mushure monge ndachengetwa imima makasimba kudarika. Ndachengetwa asi zviripo ndezvekuti baba kana tinge tanetsana mumba. Handimi kuzvinzwa. Tikanetsana mumba ka. Wanomira patara kudai so. Wachindishauda zingatomboita. Wanonditukirira kubva kutsoka kusvika pamusoro. Nehama dzangu zvese. Anazvona. Ndo problem iri pana baba. Hapana chinosara. Saka ini ndatoneta nehunhu ihwohwo. Munozviitirei naye baba? Ndaneta. Ini kutaura chokwadi ndichibva kubasa makuseni. Pabasa pandinoshanda pane munhu wandobetsera nemusika. Munhu uyu ndakatora mai avo vakashanda ipapo vachipiwa mari yavo zvakanaka. Taona kuti munhu uyu aona kuti maitiro ari kuita mafambiro ari kuita amai avo haana kunaka, nomba ati ngavamire basa. Vamiswa amai avo vanga vakuti makuseni ega ega ndikabva kubasa vasvika vakamira patara unza kuti ndipe mari yawapiwa. Ndikati mazuva ano hakuzi kufaya kumusika, kana kubvunza muridzi womusika hakuzi kufaya uko handina kupiwa mari. Zvikanzi uri kuita basa rokufidha chi vana vako. Vana vako panapa handivadi. Kana komboni yese hapana asingazivi kuti vana vaibika vagere pasi pomumango. Kana maneja wedu chaiye vanzi kuti vana vaibikira pasi pomumango. Kusvika mwana ndakazomuti iwewe chitsvaga basa ubva hako pano. Kusvika mwana akabva, kubva kwakangoita mwana pamba achienda pasongore kunoshanda, ndo pakamba paitika ichi. Vaona mukana wokupinza murume mumba. Nokuti mukomana wemukomana mukuru ane mudzimai wake. Ndo pavakambva vaita izvi. Mwana wangu achimbva ati kocha chiizve chakuita ndabva. Saka vaishayiwa mukana wokupinza murume wemumba. Murume anova ndiye wandakataurawo kuti ndiye wokundipotsa nezvidhina zvitatu pamba pangu usiku. Ende ndiye futi atotidzingawo. Ndiye akudzingai futi. Saka makagara zvakanaka here nemunhu akadaro? Inini hangu kutaura chokwadi ndakagara zvakanaka zvokuti. Ko zvikunzi mapera wani manga musina kudai mamakasimba kudarikapo. Saka kupera kwangu inini kungaite basa here. Munhu anopera mufundi. Munhu anopera. Ende pamwe kana kusimba kwandaita pamwe pane zvandaita munhu haazvizivi kuti ndisimba. Munhu anopera. Ende ndakatobva ikokuyo ndakatoperawo nekudhara nepfungwa nezvaiitika ikokuyo. Vanhu vanoti mamakasimba imimi. Kusimba ndakasimba hangu but pane zvaitoitika kuti ndisimbe munhu anongopera. Muruda kuramba here point yekuti maichengetwa zvakanaka nababa? Kuchengetwa ina mazai muriwo zvese muchicha zvamoda. Aiwa izvozvo zvinotengwa ndirambe zvangu zvinotengwa. Ani mazvona zvinotengwa munhu anotenga kachikafu mumba make tichidya kanditi. Asi zvinenge zvichiitika manje mumba macho. Zvinenge zvichiitika mumba macho ndo singaiti. Zvakafanana nemwana wanga ari apa hamuna kumuona akagara apa. Maishodiswa bonde. Ndunyacho. Haisiriyo nyaya yacho zvangu kutaura chokwadi hatingamboti ndo nyaya yacho haisiriyo nyaya yacho asi kuti inini manje unhu hwawo ndo handisingadi. Ndo handisingadi. Zvakafanana nekuti kana munhu kamutaurira mashoko asingaitika munomboziva kuti kana bonde racho rero haunenge usina kana shungu naro. Handi munoziva. Murume njara kuti muchibvisa zvinhu. Ende kune murume. Wari kushamisika kakuti chii chiri kuitika vanhu vakumhanya wari kutoshamisika kuti chii futi chaitika. Uye akakuti uye akatora mukadzi wangu. Ende iye abvuma kuti ichokwadi kuti ndakatora mukadzi wangu. Ende haasi kuramba kana kuripisa. Havasi kuramba wari kushamisika kuti vanhu vari kumhanya chii. Ndo zvawashamisika. Ende zvinhu zvakaitika. Asi apa isafana kushamisika kana kuti anozviziva. Aiwa ina handitombozeza asi kuti ndikutaura zviripo. Zviripo ndo zvandiri kutaura. Imimi from nowhere ngopatika makuti mukadzi murume handichada. Murume achiti nyange zvazvo wandiurira mudzimai ndokuda. Imota handichada. Why? Oraiti kana munhu uchida munhu ka haungakandire munhu zvinhu zvake panze.
Avakazokanda after how many days mabva? Ipapo musi wacho iwoyo ndowandakatakura mapureti avo ndakaona kuti anopwanyiwa. Ihasha ka munhu anomboita hasha, but kana azadzikama manje akuti chidzokako mudzimai mufanira kumunzwisawozve. Inini hangu kutaura chokwadi, inini handichada. Ko zvikunzi maichengetera mwana wenyu kubva ari mudiki kusvika kukura nanhasi. Kuona iye wamuri kuona hamuna kumuona. Aitotukirwa urema hwake hwaari nababa wamuri kuona. Wachiti uri kundichengetesa chimwana chako panapa, chimwana chisiri changu chakaremara, handina chimwana chakadaro. Aripa. Saka inini zvinondirwadza. Ani mazvona. Zvinondirwadza. Kuita urema mwana yewe hakusi kuda kwake, enda anako apuraya kuti mwana wangu ndikuda kuti aite chirema. Izvi zvinhu zvinongoitika, zvinhu zvinongouya. Saka mukuti china Sylvia mukumusiya achigara na stepmother. Anogara hake kabhukozi vanomurambidza kana kuya kuno. Anoti vanomurambidza. Wanototi handitomboda kuti uende kumba kuna mama wako, handitomboda. Ende mwana wangu nditori neshungu naye kutoti kana akauya akatoswera kuno achizoenda hake. Kwete kuti zve every day. Kana andifunga wouyawo mwana wangu. Awadi. Ko kungomutora mugara naye? Awada. Asi uyu wamuinaye murume anoda? Uyu kawo. Nekuti wakabva atitakura mwana wako uende naye. Nekuti asi wangu. But chii chamanyanyoitirwa mama nemurume wenyu munyowano yamuri kuda stiri? Nemurume wangu munyowano? Charunyanyougonera ichi? Chokwadi murume wangu munyowano uyu haataure. Handidi kunyepera kutaura kuti kana kuti kundituka chaiko kana kundishoropodza kana kuita sei mwana wangu uyu. Haana chaanacho, handidi kunyepa. But akagamuchira. Pane paaizondirasa here kana kuti pane paaizoramba mwana wacho iye ada inini noramba mwana zvinoita. Akangogamuchira zvese. Yanga asina mudzimai? Aipapa wanga wasina. Wanga wasina. Saka muri kuti kusvika mheno nyange mukatorambwa neuyo inini kana hama dzangu chaidzo wamwe wanotozviziva zvokutoti dai kwakuri kunzvi nosaka ndati ndipe ichi, dai kwakuri kunzvi pane munhu ane foni ine mari ndafonera sisi wangu waikudzai unhu hwawa kubva tichigara kuurudzana kunga takatomboti siyanei ndokubva kudzokererana kwatakaita takazotodzokererana tichiuya futi papurazapo tanga tambosiyana neunhu hwawo. Asi sisi wangu havasi kuda kutombozvinzwa ende havatomboda kuzvinzwa kuti kana dzimwe hama dzangu hadzisida kana kutombozvinzwa kuti ndadzoka kuna baSylvia, havasi kuda nekuti unhu hwawo anohuziva. Wangu vachichema vachiti imimi muri kuvatuka munotaura zvakashata zvinorwadza. Ava vari kutaura nhau imwe chete zvikureva kuti imimi muri wrong. Inini ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Wrong huri kumwana. Inini nhasi ndanga ndisipo. Ndasvika ini tichienda kunoonani, ndichienda kumbonitsvaga mwana kuti ndimuwane. Mwana ndakwanisa kumuona, ndadaidzwa namaneja wangu. Ndikaenda ipapo, uyu mudzimai ndatomutengera chingwa nenyama ndikamupa zvakanaka. Zvichatoita chishamiso kwandiri nezvaandiitira izvozvi. Handimaona ndaya ndichimhanya ndichibva kukomboni. Handimazvona, ndichibva kukomboni. Inini denda kandisingadi amai ava kubva pekutanga mwana ane 6 years. Now he's 20 years. Handimunzwa. Ndichichengeta ndini kwete kuti hama dzake ndo dzaichengeta. Aichengeta ndini. Nhasi unomtukirira kamuchimutuka neurema wake. Nhasi uno ndosvika kutaura izvi. Zvongoti apa zvaitika ndezvokuti mwana wangu mukomana mukuru haapo danga aripo mai mudzva zvaitaura. Kana vanhu vemukombona vaizviziva zvaita mai avo. De kutaura kuno inini ndiri mupasi. Mazvinzwa. 3 bricks dzandakanzvenga usiku. Munhu achida kupinda mumba. Apa mama murume akutiza futi? Wakuda kutoenda. Wada kuenda kupi? Vanoshanda kupi? Pano. Saka kubva kwakuita kwakuda kukutizai. Handisi. Kana vakakutizai zvichafamba sei manje? Muri kuwada chete munoziva zviri kundiitira fani. Ndezvokuti imimi muri kudiwa nababa. Hamusi kuwada. Handitika? Muri kuda avo havasi kukudai. Havasi kana kukunyengerai. Kuziva kuti chii? Zviripo ndezvokuti washamisika kuti chii?
asi nyange zvidaro hapana vabva vatotanga kutopisa zvinhu zvekuratidza kuti vatori nehanya nemi. Ungangoti ukatadzirwa mbichana kudaro wakutoti chibuda mbamangu ndo zvinoita rudo here izvozvo? Havakudei ndochokwadi, asi nimi ndimuri kuvada chete. Zvodai wabva wataura nesu waigona kutotaura kuti mukadzi yakandimanikidzira. Zvakangowanetsawo ipapaya kuti chii? Noti atakatozorora zvedumba imomo. Handisi kuziva kuti chii, ndakatorara pavheranda apo padhaini. Iwangu watori mubedroom. Watoshamisikawo nazvo kuti chii? Alright mama, isusu zvotanga toda kunyatsonzwisisa kana muine chamaregedza kuti taurawo zviri kwamuri, asi taitoda kuti tiedze kukuitai kuti muwirirane nemurume wenyu mudzokere kumba kwenyu pasave nekunetsana. But muri kuti murume kwete, asi uyo wenyu ari kukutizai chadzoka mangwana achizwa kuti maburitswa futi mumba. Zviripo ndezvekudai so. Awa manja problem yandiri kutokuudza iwe ipapa kuri kunzi gidhi pamba pawoka ndo chinenge chitongori chitukiso, ndo chitukiso, ndo inenge itori nyaya. Ndo inenge itori nyaya iyoyo yakundituka nezvazvo. But vari kuti mudzimai wangu sori ndakanganisa chiuya tigare pamba. Kwangwa nemukadzi wawanaye kanti mukadzi wanaye kochifu tatomumisa futi akuenda izvozvo. Handomanzwa izvo zvatiri tiwabvunza kuti ko uyo mukadzi akutizai uyo akakutizai chii chikonzero, handimanzwa tiwabvunza. Kwanga akuenda nendava yei? Ameno pamwe nyaya yenyu ndaitei? Wachiri kukudai baba? Handinomuziva ini mukadzi kutaura chokwadi kana akatouya apa kana iye ameno pamwe anondiziva. Handinyatsomumuziva ini, handisati ndanyatsomuona ende handisati ndamusvikira padhuze. Wanzvadzi yangu ari apa ndiwanondipupurira kuti naimi pane pandakambosangana naye here, wanondionawo ndichidarika ndichienda kwandiri kuenda. Handisati ndasangana naye. Ameno pamwe anondionawo ndiri kure ndichiendawo kwandiri kuenda. Kana kudhema chiregereraiwo baba, chivaregereraiwo. Mongoti haisori kutadzirana kurimo muvanhu. Inini handitomboone kuti hama dzangu dzakutoziva kuti handisisiko uku. Dzakutoziva kuti handisisiko. Dzinokwanisa kangoziva futi kuti maako. Mhosva yacho ndeyeiko? Wakandiroora here baba? Imi madi kwabvunza kuti pane chamakambobvunza. Hanzi imimi makaramba kuti vanoroora. Waita handiroora handibvisire hure, handiroore hure. Ndo zvawaita. Handiroore hure. Munonditendera here kuti nditaure? Baba. Ndoda kuti muyo. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndichigara payebheti murero ndakaunganidza mari yangu ndichibva ndanotaura mwana wabhuti wavaisenza pala rokufamba ndikati ndoda kunobvisa mari. Ava vakataura kuti hazviite kuti handina mari yangu inodyiwa nabhuti ivavo, nokuti bhuti ivavo tinoryira zamu. Ndikati zvinondoita sei kwavari ava? Zvakanzi hazviite. Ndomba tagara havana kuda kundiratidza kunani kune dzimwe hama dzavo kunze kwemukomana aisevenza kuHarare, ndiye wandakaona. Mukomana yenhasi ndandinaye. Ava ndakafona zita 11 o'clock dzeusiku vanditaura mashoko ekuti amai vangu vakafa, baba vangu vakafa, ndovaifanira kudya mari dzangu. Ndomba tagara ndomba tagara makore akati wandei ndinavo. Ndo pandakazotanga kuona hama yavo yakuya vachiti ndibhuti. Pane umwe ari mabhora wandaiudza zvichemo zvangu, ari mutownship, ndichimuudza zvichemo zvangu. Ivavo vakatotaura vakati isusu ikoko hatisvike, nokuti zvese taizvinzwa nepofu zvaitika kupi ikoko kupurazi kwenyu kwaShiro. Vakanitaura vachidaro amaya. Nhasi vava kundipandukira nokuti vaona kuti pane nyaya, ndosaka vakaita pawa rokuti ndikaenda uko hapana chinoitika nokuti haana kundibvisira sendi. Asi mhosva ina ivo ndonya kundivhara kuti ndisabvise mari apo vari apa. Kunyange dai ndinzi ndiri murombo handaishayiwa kana $50 kana $100 yokuti vazive kuti ndiri kugara namai avo. Ndaitovazivisa
nhasi uno ndandina bhuti wavo izvozvo havana chavari kuziva ndandina bhuti wavo ini ndabva asi mimi sei muri kunyanyodisisa futi mama iwawa mukadzi achida kutokutizai hamuna basa naye kumba mukadzi uyu anzwa nyaya nevanhu da kukuudzai kunzi vesocial media vanga vari pano zvavanga vari pano baba Silvia vari da kudzokera namai Silvia ndo pane nyaya audzwa nevanhu vomukomboni nemakuru imimi pamauya ini ndandisitomboripo ini ndandisipo ini saka iye zvino makuziva kama amai Silvia varamba vavati havakudei havachade kudzokera kwamuri ini ndazvinzwa zvavataura asi chichemo changu ndida kuti muchinzwe ini handisati ndafa ndiri mupenyu handina mwana anochengetwa nemuslim apo ndaramba handina mwana anochengetwa nemuchawa apo ndaramba ini handisi muchawa hatite mutemo wechichawa kumusha kwedu saka kuti mwana wangu azodyiswa zvinhu zvechichawa kwete handina kufa ndiri mupenyu mwana wangu ari kuenda kuSt John's ndiri kumudzidzisa ndini ngaagare pandinogara ini achienda kuchikoro mai ava kana vane shungu dzekuda kuona mwana wavo vakasununguka kuuya kana pamba chaipo voona mwana wavo kwete kuti mwana wangu adye chikafu chemuslim chemuchawa nada kana zvatodaro izvozvo hondo ndo panichafira ipa. Alright mama, mashoko enye kupedzisira tiri kuona kuti hamusi kutonzwisana ndapi mashoko enye kupedzisira mukade kutaura nesu. Ini nangu ini nekutaura chokwadi zvababa ini nanditomboda because ndotoona kuti kana nyangwe ndikatodzoka ritori dambudziko hombe sekuzvinzwa kwamuri kuzviita idambudziko saka inini kana kuri kutambura hangu kana wariwo baba vari kuda kuenda zvavo kwauda kuenda ini nangu ndakutoona kuti ndingaite sei. Asi akasi kekutanga kakuchita baba iwawa ndi makambobatwa futi imwe nguva so manga muri pamaishanda kumatawa uko mainzi maipinza mumwe murume futi neikoko kana kuti ndivava maipinza maishanda kumakabichi ndina kana kutombobva ndapinza umwe munhu inini kumakabichi ini handina saka but mavillagers ese ari kupupura kuti zvichokwadi vakazvinzwa kundifungirawo kavari kutonditi hana kana kutombobva ndapinza munhu mumba ini kubasa ini kutaura chokwadi handina kufungira mati kudi baba ina handigari ndega ndinogara nepofu ndiri muvillage ndinogara nevanhu vakawanda zvese zvaita mai ava zvaioneka zvokutoti denda kanga ndiri umwe munhu ndaitohwandira murume wavo dei kutaura takatotemana kari kari mazvinzwa pane more than 5 years wachidanana nani nemurume ndichizvinzwa zvisvika munzeve dzangu ndikavabvunza kuti ko asi moda kuroorwa kwamandishona here kana kuti kwazara nyika ndichivarasisa nchidaro mai ava kuti vauye pamba apa vakabvisisa shamwari yavo murume akatoramba mukadzi wake pamusaka pamai avo zvototi dei mukadzi wacho mamuripo da atosvika dei zvachinzi anga achiri pano da atosvika manje akasudurwa kugara kwapo da atokuudzai kuti aitosapiswa namai ava vamuri kuona mai ava ndikatora ini ndikashedzwa nomwe munhu zvikanzi uya kuno huri usiku pabasa ndikafamba ndikaenda mai ava vatakura bheseni resadza nenyama yehuku zvamatenga imi vakazvirasira pamuti uyo vavhiringidzwa nagadhi wepanapa asi vaida kuzounzirawo chikomba vaida kuunzira chikomba inini pandaenda kubasa mumba mangu mairara ani murume uyu anova zvabuda izvi ndiye airara mumba mangu ndikavabvunza handina kana kuvarova kana kuvarwisa takangotaura zvikapera zvino pari nhasi mai ava vari kunzvenga zvavo vachitaura zvavari kutaura mai ava ndo vakatonditadzira zvinorwadza akazi kekutanga vane murume kuke wepamurerwa pavakudzai kuti takambosiyana ndikuke wepamurerwa wavaidanana naye zvinotozikamwa futi nekwamurerwa zvokutoti nhasi uno vanhu vakazvinzwawo kwamurerwa vanongoti amai vaya ndo unhu hwavo chokwadere mama zvakafanana nekuti kana nyangwe ndikadzoka inini handiti dambudziko iri rinopera here aiwa but tiri kuti chokwadere kuti imi maidanana inini pandakaenda ini patakasiyana pachona inini handingatadze kudanana nemunhu kainini ndasiyana nawo ndinotsvagawo kavangu iwo wanga wane wawo ini ndandine wanguwo hapana pandaizogara ndiri ndega ndisingatsvagewo wangu mimi kutogara muri mega mutokwanisi
Ndiani? Imi kugara muri ndinotogara ipapo ndaitogara ndega. Uwawa ndaitofambidzana nawa. Mushure makunge ndatosiyana nawa. Ndikureva kuti kugara musinawo munofambidzana naye muri single hamutokwanisi. Asi mimi mukundiudza kuti inini ndichiri mwana mudiki kai. Handisati ndachembere kai. Ndichiri mwana mudiki. Ndichiri kutemwa dzinobuda. Ehe, ndichiri mwana mudiki. Kurorwa nemunhu mukuru akusira kuti akusi kuti kwanzi ndakura. Anditi andingatadzewo kutsvaga wanguwo. Ani mazvona. Ndinototsvagawo wanguwo kuti ndigarewo naye. Ndo zviripo. Saka pamukadzingwa munongowana futi mumwe kaisi nyaya. Saka ipapa munduudza kuti ipapa vari kutokonzeresa ndiwo kuti zvitodaro. Ini ndakatogara zvakanaka. Iwo ndiwo vakutokonzeresa manje kuti ava watoenda. Watozvikonzeresa saizvozvo. Munowana munhu. Handisi kuziva ini. Munowana munhu. Handisi kuziva ini. Ndongoramba chete ndichingoti regai nditsvage. Zvinobuda. Munowana. Azviite. Takatogara taudzwa kuti muri muyellow bone ende tazvigutsikanawo kuti zvechokwadi. Vanhu vasingatinyepera. Bhodhi yanzi muri makavakwa zvakanaka. Ende takuonawo zvechokwadi kuti vanhu vasingatinyepera. Vese vanhu vakataura nesu nezura. Saka munoshayiwa sei? Kana mashayiwa vakadzokera kuna baba vari kuchemera imemi. Manje apa manje zvakuitika kana nyange wakaenda manje. Ini ndakunanga ndakadai. Nofunga unozviziva. Iye anozviziva wandakaudza. Ndakutonanga manje ndakadai kana nyange wakaenda ndisikunanga ndakadai. Ndo zvitoripo. Pane kumwe. Kana achifunga kuti inini kana nyange wangu achifunga kuti inini zvawaita izvi ndichadzokera kwavari vari kutotamba nenguva. Saka apa makuda kuendako. Ndakutoenda kwandakutoenda. Mune kumwe futi. Ndinoenda kana kune hama dzangu. Ndinotoenda. Hama ichada kuchengeta munhu mukuru ndeipi? Ndinotoenda kana kune hama dzangu. Amati anoziva ndeupi? Amatiwo unozviziva ndeupi? Wandakaudza Sawira wangu aripo panapa. Sawira uya kuno. Ndinoenda. Sawira. Mama vati vanoenda zvokudzoka uko. Ndinoenda, handisi kudzoka uko. Ndakamidza, hanina. Ndisawira wangu zvishuwa. Panyaya awa ndakamira zvishuwa. Wachitora problem yababa awa wachitora problem yadzimayo awa. Shuwa indisawira. Inini zvavakapedza kundiudza hanzi inini baba awa vakaramba vachindinetsa. Inini ndichasvika kumapoison. Ndonya yavakandiudza. Saka kwese kwauti kuenda kumama dzavo hazvisirizvo. Munhu arida kunwa poison. Ndoni zvaakandiudza inini. Ndakana machishunguza nababa ava vakandirambisa nemurume uyu. Ndichamwa poison. Saka mafunga kuzviuraya. Ayo. Manje uyellow bone huenda muvhu. Chiripo chimunhu ichi. Mwakuda kuisa runako unchiisa muvhu. Zvinobuda. Alright, maita enyu nenguva yamatipa. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho zuva ranhasi chatakanga takuvimbisai. Mazvinzwawo sei? Munozvionawo sei? Tongai tinzwe mhuri yeZimbabwe. Murume arikuda mudzimai wake, mudzimai haachada murume, murume haachadiwe namainini, iye anoda mai guru. Pakaipa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Komborerwai mhuri yeZimbabwe. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana
tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.